Kaiwai, kaiwai, veruzhinji woye. Ndinovimba ndiri kukubatai, muri vatano. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Honguka tiri kukupai Nzou Files. Chirongwa ichakaitika kare, asi tanga tisina kunge takakupai. Tichikuratidzaika zvakaitika pamusha wana mukanya. Ndofunga paya makanzwa vachitaura. Uya jindini jakarasi, uya jindini jakarasi, ovotoshaya uzati jakarasi wacho ndeupi. Asi vanamukanya wakawanda wakazobvumirana kuti uyu ndiye jakarasi. Naizvozvo nhasi takuda kuona vanamukanya vachigadzirisa musha wavo, vachiedza kuchenesa musha wavo. Ndochikamu chatiri kukupai zuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuti Rumors Media. Rumors Media taking you to another level. Regai ndibva ndatora mukana uno zvakare muri Zimbabwe kukuzivisai zvakare kuti kwamusami ndofunga munotondera Musami Fire. Chaka chaya, chaka herereka zvakare. Takambinga tafungaka kuti gogo vacheneswa, gogo venyoka, gogo vekutsirwa nemusha wavo. Asi zvatanga zvakare, vari kuchema chema kuti vari kumuka vakananzwa nanzwa nenyoka. Hanzizvo yakutorara nene pamagumbeze ndeyakurisa, vari kutoitya. Naizvozvo tarisirai zvakare chikamu ichocho chemusami faya. Yeah.
Yeah. Ndofunga maona kazuri kuitika muri Zimbabwe apo vana mukanya ndichireva varidzwe pamushaka vakabva vati takumhanya kunobata chinhu pavabuda mumba umo vanga vakatobata isusu vemakamera takwanisa kunge tichiona kuti zvechokwadi pane chinhu chiri kurema chabatwa asi tazonzwa kuti mvura yawanzwa nekuti ava havasi maexperts kaikubata zvinhu izvi zvangouyawo musi iwoyo ndokubva vatomhanya kunotora saka chinhu chacho vazoedza kubatsirwa nasekuru mukanya ndovamaona kava vakapfeka zveblackout munovaziva vaya vaya vekumbokwira kamuti kadiki diki ehe vanga vabatsirana nevamwe vana mukanya kakuti vabate chinhu chabva chavatiza regai tione kuti zviri kufamba sei. Thank you.
Motiponya timbiri zvamakatora izvi machinda mandinzo yemachinda mushauno womushauno mandinzo amuchinda mandinzo muchinda eh anzi ngaende sikurata kutaona asi ukutora izvi ukaona Yoga magbatacho unoirengana nenzira nedzinotsika. Ande iyo magbatacho ano dzinotsikadzo. Uyu ano anotwaka outu. Uyu anotwaka outu. Nyati yake ibodzi. Nyati yake ibodzi. Tishataura. Tishataura. Atizipise. Atizipise. Atipise. Atizipise. Twaisha. Don't do that. Yakuda kurwisa. Noita chanje negodo. Yakuita chanje negodo. Kuiro gudo kana rakudzingwa muchiro. Kuiro gudo kana rakudzingwa muchiro. Raitei. Raitei. Kuti mufamba ndoko. Tema femo. Ndana mushunga. Tati kwe. I'm going to go to the house. What is it? Abba, Panam Shonga, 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 Pan
ko mombe yangu uyo ndikabaya ndanga changeta muso wangu ndega mwana akafa ndewani maida kuti ndirazi ndati mwana akafa ndewani mwana ndewangu saka ndi mombo kaura mombe ndo ora kutana mvura ndiraniko saka mu ani mwana akafa ndisina pane mvura iwaona kandokunyepa kwashi iwa ndoripi tsime wacho ndisina pane mvura ndina ripi arikupikisa waseguru Anjeripi tsimira acho zvakana hi mukomana ngata timbonyarara tada uvhara dare Mira ndi kutaurira chokwa ngati timbonyarara tada uvhara dare Andina tsime kuti mamba aripo uchazondiripa shamwani Ndinoni Ndirukupa ngati wadzingiwa nomamwe makuda aya muchiro Andiro cha wadzingiwa muchiro chiko Kunyepa kwao Ndinoni Asinga nda kuzotaura mimo dzangu usandiwenga. Oh, sekuru ndiye generi. Ni nyalala. Ni nyara. Uda kuti wapenyu wafambe kwa dzima nokuda kwako. Aiwa. Apeta muramba chumpe, uyu ngapeta muramba. Oh, ho ho. Kati mbonyarara ndai. I'm going to go to the house. I am a little bit of a I'm going to go to the house. Oh,